Mawoko anga ya ndengo madone danda Dongo kuda wakadaro funge obi Kana yarira ndinotsa na shokudangura Dongo kuda wakadaro funge obi Iyesino andina changu ndingorirova Dongo kuda wakadaro funge obi Magadi kuvatariri vepaHasha TV. Tinokuchingamidzai zvekare pa favorite program yenyu Artist of the Week. And nasi we've got a special guest vabva from the music industry. Vazhinji munovaziva, especially nesong yavo kuti Mebo yakambotopa machats. Makasimbere mukoma Obert. Tiri chose tinofara ndisi makadini wemipa. Tinofara. Yeah. Thanks for coming to paHasha TV. Aiwa, tinonzwa kugamuchirika kwakanaka chose paHasha TV. Anditika. Yeah. To kickstart our program, mukoma Obert, vazhinji vakazongona maburikira naMebo as your first hit yakatanga kuzikanwa nevanhu. Mungasungugere kutsanangurira vatariri vedu kuti ndiani kwanombonzi mukoma Obert Chari. Okay. No. Inini ndiriwo muimbi anobva nechepamasvingo papikita. Pamasvingo. Yeah. Ndo pandakazvarirwa ipapo. Okay. Ndikaona ndichifarira kuita zvekuimba makwayas kuchikoro. Ndikaona ndiri munhu ari kufarira kuita zvemakwayas kungava kuchechi. And ndinofunga ndakaona vanhu vachindisimbisa zvikuru. Maimbira muri kuita aya. Kuti chipo chiripo. Anoda kuti vanhu vakawanda vazvizive. Yeah. Kusvikawo tazoya kumatauni kuno kutazotanga kuziva chinonzi mastudio. Alright. Saka kuzotanga kurekodha kupinda mustudio makatanga gore ripi? Ndingangoti ndine album randakaita masingles andakazocollecta kuti aite album 1. Which was your first album? Yeah, ndingati first album, but akanga ari makwayas. Pfungwa yekuzvicommercialize yanga isati yavepo. Yeah, masongs andaingotora makwayas 1 chibva ndakangozobatanidza rabva raita album gore ra2012 pastudio yakanga iri yechechi. In fact ndikati yakanga zviita kunge isisiko. Alright, saka ichiripo studio iriko ZCC studio paMutendi kumasvingo kumbungu. Alright. Yeah. Saka in terms dzekuzoimba vekukereke mabuditsa song yenyu ikava hit song muna 2012. Vakazvigamuchirawo sei vekukereke kusangano ramunopinda? Ndingati kuita kwamuri kutaura masongs aya aitoita ndichimaimba ari maacapella. Ndozvakazosakisa kuti ndirekodi muchisama instruments. Ndiri within the church because masongs iwayo wedding yawo matems andaishandisa ndeyekuchechi. That was 2012 and ndofunga masongs akazoita hawo zvokuti chero nevasiri vechechi vakazoita sokuhwisisa ndivana Mebo. Asi iroro album iroro rokutanga iro rakangoitwa within the church. Handingati kune vekunze vakakwanisa kuzonzwa masongs iwayo. Takambonzwa kuti kana kuti tingati tiri kunzwa kuti makadzingwa kuChurch kuZCC nenyaya dzemimhanzi. Mungagone kutsanangura here kuti chingave chiri chokwadi here kana kuti manyepo evanhu anenge achifamba? Hakuna zvinhu zvakadaro zvakamboitika hazvo. Like ini ndinonatso kuti pane maonere anogona kuita munhu akatozvigadzirira nyaya yake kuti izvi zvinogona kutofita kuti zvinotoitika chete. Because patime yakabuda Mebo, I love song Mebo.
saka maybe vanhu havazonyatsozvibatanidza kuti saka kuchechi kunotoitika here zvokuti ndokuda zvakadaro baby but zvemabhebhi hazviko here kuchechi hakuna love here mwari rudo zviriko saka ndofunga ipfungwa dzakazongouya muvanhu vakatoona sekuti no zvaaimba zvelove izvo kuchechi anotodzingirwa izvo zvaano bosi ndatomboda kumbobvunza ndikati the last time I saw you mange makapfeka pini yekuchechi nhasi makarova smart hapana pini yekuchechi ndikatoti maybe it's true kuti mukoma Obert wakatonza kuchechi hatichakudei no kuchechi hazvigoni kuti taidzingirwa izvozvo like chinhu chakazoita kuti imimi neni tizozivana ichechi like zvandambotaura hangu pai kuti chechi ndiyo yakaunza studio yadiscover kuti muchechi maita vanhu vane matalents vakasiyana siyana saka ichibva yagadzira studio tichibva taita first album redu then mukuita album riya mukuribudisa within the church futi ndo makazobva vainzwa vachiteera kuti shamwariwe ramba uchiita sei uchiita chinhu ichi chinogona kukusvitsa pane mamwe malevels ino nhasi tatosvika paHasha TV saka pasong yekuti Mebo it became a hit kana kuti anthem pagore ra 2012-2013 kwaiburitsa album raMebo rakazobuda 2018 richinziwo mari yambudza iri ra2012 rainzi ngoma yababa ndo rakanga riri kuchechi saka pamakatanga kupinda mumainstream yekuti makuteererwa nevanhu vese marelease album iri makazoburitsa zvekare mamwe maalbums panapa mapa album rechingano mugore rineri ra2023 can you explain the albums kuti rekutanga ranga muri kutaura kuti ngoma yababa then the second album rainzi chizvia bozi zvazviri ndezvekuti 2012 ndakabudisa album rangiriro remasingles collection rainzi ngoma yababa 2018 ndopa ndakabudisa rinonzi mari yambudza ndo rinana Mebo vana ngoma yemugidhi nemamwe masongs then 2020 takabva tabudisa rinonzi ubuntu rine maybe masongs akanyanya kufaririka ipapo ndi vana baba namajambwa zvichienda zvakadaro then iri ndora pisa ranetsa pamachats saka inspiration yenyu mukoma Obert inobva munoita zvekuroteswa masongs here munoita zvekungoti makagara then you start composing where does your inspiration come from? Ndingangoti nini pachezvangu tinoona ndiri munhu akangosikwa naMwari ndakangotambidzwa chipo chazvo because kuti ndizobuda nesong panoitika zvinhu zvakasiyana siyana pamwe ndinogona kurotawo but handingati masongs ese ndinorotswa pamwe pacho ndinongoonawo zviitiko zviri munyika muno kana uine chipo chacho unopedzisira wataisa melody nyaya dzese idzodzo kana ngoti munogona kutaura nyaya yenyu imi whether inosiririsa kana kuti inofadza ndakutonzwa unge ndini kana ichitosiririsa pamwe pacho misodzi inogona inotobuda zvekuti unongonzwa kuti ndofanira kuigadzira something chine chekuita nenyaya ndiri kunzwa saka pana Hamuna moyo can you explain kuti zvakamunyatsoya sei kuti munyore song was yanetsa every corner iri kurirapa inspiration yakabva papi is it a true story or handingatoti i-true story because zvinhu zvandakaimba zvezvi zviri kuitika mumasocieties hazvina kuitika hazvo kwandiri munhu asi kana uri artist mukoma musociety uri munhu anogona kuadresa zvimwe zvinhu zvisingataurike nesituation yehamuna moyo ndiri kureva vana saartist ndakaongorora ndikaona kuti madivorces ari kuwanda musociety achikonzerwa nezvikonzero zvamunoziva zvakangosiyana siyanawo but nyaya inozoitika ndeyekuti madivorces aya ari kunobata vana like
imba 1 inogona kuseparata, but mai vane chirungu chinoshandiswa chonzi hanzi move on. Ini saartist ndakaona kuti vanhu vari kuzongogumira pakuti move on, asi vana manje because mai vanogona kunoroorwa somewhere vakatoenjoya life variko, asi vana baba vanogona kuroora vamwe mai somewhere vakatoenjoya life, but vana manje tiri kuona vachisara. Vamwe vacho vanogona kunodhambiwa kunana gogo vachembera vasingachagoni kuriritira. Vamwe vacho ndo vatinoona mumastreets umomo vachingofamba vasina vanhu vanoriritira, but dzinenge nherera asi maparents atoriko vapenyu vari kutoenjoya life. Vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, vamwe vari kwaNembudziya, vamwe vari kwedu kubhikita uko, zvichingoenda zvakadaro. Saka ini saartist ndakamira ipapo ndikaadresa nyaya ndikati no, ngaticheukire vana vatakasiya kumashure. Alright, mukoma Obert, music yenyu yamunoimba musambo wenyu unonzi kudii zita rawo? Ndongonzwa combination yemavhoko anenge abatana with the deep composition. Mazwi acho anenge ane rich lyrics pachirungu kana vakutsanangura zvoratidza munoyatsonyora chaizvo. Imimi musambo wenyu unonzi chii zita rawo? Ndingangoti handisi safe kuti nditaure kuti ndakamira ndiri papi because inini chandingangonyatsoziva ndechekuti ndiri church person. Ndiri munhu akakorera akarerwa ari muchechi. Saka masongs angu pamwe pacho anosounda as if ndiri munhu wegospel, but ndinoona hangu sekuti ndiri muimbi wesungura. But vamwe vanoti hanzi pane vamwe vanhu vanoda kufananidza kuti music yenyu yakadaro unorerekera kunana Chimbetu zvichidaro. Ndizvozvo. Because inini I'm more of a social commentary. Because ndinoimba zvinhu muchingosvitsa message nenzira yamafunga kukomboza nayo. Alright. Saka mungambotiudzire a brief explanation pasong yenyu yakamboita hit, takambokudzosera kumashure, song yekuti Mebo. Composition yakauya sei? Was it also a situation yamakaona from somewhere, then you took the situation mukaisa pamwe? Ndo like zvandambotaura zvekuti kana uri muimbi zvinhu zvakawanda zvinogona kutrigger kuti uzopedzisira wakutoimba song. Like unogona kuimba futi experiences, zvinhu zvaunenge uchisangana nazvo mukurarama. Like patime yandakaimba Mebo, itime yokuti ndakanga ndichibva mukuvajaya ndichienda mukuti andava newangu wandava naye pamba. Saka song iyaya yakazobuda because ndiri munhu aitya sort of munozwa kungopinda pastage nyuwani unenge uchichivhunduka. Manje ndinozvikwanisa here zvokutova baba. So Mebo yakanga iri collection yezvinhu zvokuti ndiyo time yandakange ndakutotanga kugara nemudzimai wangu. Saka yanga iri dedication. Ndaidedicate mudzimai wangu. So nezvinhu zvisina kunyatsobatana zvakanaka izvi, but ndinongoona bhebhi richingoti no zvitori bo zvichanaka. Saka ndofunga mazvinzwa comment section. Moving on, marelease Mebo, it became a hit. Then bang, pakazobuda imwe nyaya munewspaper around 22 November ichinzi mukoma Obert vane mumwe mudzimai wanga vakutora wemusangano church congregant. Rimwe bepa futi bharazonyora richiti mukoma Obert vari kuti no angori manyepo ekuti vanhu vakuda kusvibidza zita renyu. Ndingangoti hangu mazuva acho ndo madays atakanga munozwa makusumuka. And munoona kana pepe
uchipinda mukutiwo wakusangana nevanhu vazhinji, wakutaura nevanhu vazhinji pamafoni, zvinhu zvakawanda zvinogona kungodini, zvinogona kungoitika. And mafambisirwo anenge achizoitwawo mashoko achifamba achibva achienda, munozwa rinogona kungotanga richinzi akabva pano rozopedzera kuti akaba. Saka izvozvo zvinhu izvozvo inini saartist zvinhu zvatinototarisira kuti zvinowanikwa. Munoona kana uri artist wakangofanana nebhora pamwe rinenge ringori muroti yevana vechikoro vachibva kuprimary, mumwe anongoripikawo risirawo apo, mumwe wozotorawo rinozopedzera pamwe vozorora bhora riya rava kusangoku. So zvinhu zvatinototambira izvozvo. But hazvina kumbokudzosera here kumashure panyaya yemimhanzi semunhu angatambirwa music industry, vanhu vakuteerera mumhanzi wenyu, vanhu vachikufarira, then mumwe munhu wokusvibidza, imimi hazvina kumbosvika here pakumbokukanganisai semuimbi? Sezvinhu zvaunenge uchingonzwa, chinhu chinongozonyanya kuti usanyanya kuva nenguva yakareba zvichikudisturba ndezvekuti iwe pachezvako unozofanira kuzvibvunza kuti but pane zvinogona kunge zvakada kufanana nezvo zvakaitika here. Ukangozoonawo kuti hapanawo mashoko anenge achingofamba, izvozvo zvega zvinogona kusimbisa kuti ungoramba uchiendera mberi nebasa rako. Saka tikati mukoma Obert, munonyanyoita here zvemimhanzi as full time, or you've got something else that you do in life? Because nyaya yakatotanga kuitika pakatanga kurira vana Mebo paya, taiva nemabasa edu ataitoita, but nepressure manje lifestyle inenge yatochicha zvitozochicha manje. Saka takazosiya izvezvi tiri full time kumusic. Kurova ngoma kubva richibuda kusvika kurova ngoma chete. Saka band rakakura sei the.Hakireni stars? Band redu isusu rakakura, imhuri hombe chaizvo. Imhuri hombe because tine management yedu, tine vanoendela masocial media platforms edu, tine mamanagers edu anoona kuti zvinhu zviri kufamba sei, tine maband members inofika band redu rine vanhu 8. Like kune vanoridza ma-instruments, kune vanovhoka, kune ma-dancers, tose papo tinokwana 8. Saka where do you perform mainly? Do you perform in clubs, churches? Mune kwamuno prefer, kwamunoti ukwatindi kuno perform? Isusu takatopinda muindustry, handifungi kuti pamasongs edu paanenge achiteererwa pane vanomboti isusu tiri vekuchechi iyi hatingateereri, kana kuti vamwewo veko vanozvimwira wavoti izvi zvatiteereri. Isusu tinoenda pose panodiwa kundoentertaina. Tingangoti pakaunganiwa chete panongodiwa kunzi paiswe entertainment tiripo. Ndofunga muri kuzvinzwa vari kuchata vavete Hamuna December nema family functions, hanzi namukoma Obert mukatideedza ikoko tinouya. Mukoma Obert, mune here any collaborations nevamwe vaimbi amakamboitawo kubva pamatanga zvemimhanzi? Makolabo aripo zvangu, asi handoni akanyanya kuwanda. Hamudi kuti awande? Maybe nyaya yekutongoti pane pasati, because kuti inini ndonzwisisa kuti uzoda kutanga kuimba so unge song yacho iripo yokuti mukwanise kubatana moimba. Asi kana pasinawo music yaidi kuzofosekedza kungoerekana watosvika kustudio song yacho isipo, zvibudi zvakanaka. Asi kana saka tikakuti mukoma Obert mumboita collaboration kana nazimbwean artist, zvinokuitira here? Like inini hapana music yandisingateereri, kubva kuhip-hop, zimdanzo, hatingati all genres ndinoteerera music, because pandinototeerera paipo
sa artist ndogona kutozosara ndatova neimwe idea yeimwe song. Because ndateerera imwe song saka hapana artist wandingati kana mukana nenguva zvikatendera kuti tiite collab ndigoti handikwanisi. Alright. Yeah. Saka inspiration yenyu kumimhanzi muchikura imimi muimbi wamunoti maiteerera ndeupi? Vakawandisa. Wawandisa? I think ndo pakabva nyaya yekuti ndizofarira zvokuimba bhozi. Handina music yandinonzwa kuda, handina muimbi wandaimbonzwa kuti uyoyo. Bhozi music mukatarisa even ndichikura inini kwaiva madhezi achiwayo, maybe inyaya yekuti vana mukoma vangu paredio makaseti avaitenga vaitenga vana Simon Chopa, vana Charamba. Handingangoti kaseti rose raingotengwa rikasvika pamba. Ndaitoteerera music iyoyo. Since Mati, you are now full time as a musician, semuimbi, pane here zvamunoti zvakachinja upenyu kubva makuswicha kuti enda kuita music full time in terms of lifestyle, magariro neshamwari nehama? Vamwe vanenge vati mukoma Obert wakuvhaira something like that. Are there any changes that occurred in your life? Zviriko, like yamuri kutotaura yekuti unogona kuzotadza kukwanisa kuaccommodata munhu wese kuti ukwanise kutaura naye kawani. Pamwe pacho munhu wandaimbochata naye pafoni ndichingoti tichitopedzerana kuti machats anogona kusvika ku10-15 tichitaura tose. Dzimwe nguva mabhizi izvo zvimanje kuti uchanyatsowana mukana wekuti mutopedzerana chaiko chaiko, uchaona kuti imwe chat unogona kusiya wakablotika. Because time yaunoda kuti upindure imwe call yapinda. Sekuti mazuva anaya nenyaya dzemawhatsapp nechi phone number inogona ngoshewa iwe usingamboita sei. Saka inokuconnecta nevanhu vakawandisa. At the end of the day unenge uchida kutry kutaura navo vose but zvinozoramba. Saka izvozvo ndezvimwe zvinhu zvandakatoona kuti regai nditongozvitambira bhozi. Vamwe vaitotaura zvekuti makudadaka mazuva ano makungotiti hai mubva maita sei maita busy pamwe moti blutika. But I really understand on that. But tell me, we do understand Joshua kuti is artist. Everyone would want to say uyu ari kuimba ndomuziva takatokura tisi zvinotomboitika here kwamunhu kati mumwe anoda kutofonana na 12 midnight just to prove somebody kuti ndakadzidza naObert. Zvinomboitika here izvozvo? Anytime. Inini ndikatovhura foni yangu even na 1 am ndinotowana imwe message. Because chinenge chichiitika ndechekuti mumwe munhu ari mubar, song yarira pai mubar imo, ari kuda kuudza vamwe vaari kumwa nawo kuti aiwa mufana wangu ndakatombomutengera bhutsu kuprimary achifamba netsoka. So anotoisa foni yake kana paloud, kana kuti kana akaona isiri kuita pamwe anogona kutesa WhatsApp chats otoudza vamwe wake kuti anotopindura ipa. Saka pandiri kungota on message phone call iri kutopinda, message iri kutopinda. Alright. Saka mune muri mubasa zveshuwa. Right. Gore rineri iripo album yamakaburitsa from pane song yekuti Hamuna moyo. Is there a particular trick semuimbi pamunonyora album magadzira damba refu pamunonyatsofila kuti paalbum this is my song pane this album yamakaita gore rineri? Favorite song yenyu ndi yamunoti kana muchiplaya that album iyoyo munoisa parepeat? Haini tiri kuda rofarira hangu kutaura like chokwadi. Handidi kukunyepera kuti ndingati ndakazoda Hamuna moyo because ndo yandiri kuona iri kudiwa nevanhu vazhinji. But zvazvinoita makaisa effort yakawandisa kapa. Zvazvinoita manje ndezvekuti uchigadzira album une song yaunenge uchitoti wewe iyi ndoda kunyatsoishanda zvokuti ndo yandiri kuda kuti ive song. Even pakuronga matracks paipa muchaona kuti kune song inenge ichinzi track number 1
kune imwe song inenge ichinzi track number 6 kura kuti iwewe pache zvako one judgment yako yemasongs ekuti inini iri pamoyo pangu ndiyo iyi but pazvinozobuda uko kumanje unozoona track number 6 riri kufarirwa but inini hangu paalbum rakapfuura apa ndakazochinja yekufarira asi pane song yaivapo inonzi madzibambo that's the song yandaifarira zvokuti ndakatoitwa track number 1 asi izvezvi ndachinja ndakuenda kune ruzhinji Alright, any last words? Isusu turikungoti tiri kufara and chekutanga ndingangoti kumafans edu nemasupporters edu tiri vanhu vaya vekuti zvimwe zvinhu hatizvipindure nemuromo asi tinopindura nekutoshanda like kune vamwe vakanga vakuti akatorwa Mebo mati achadzoka zvere mugame umu ndinoona kuti hatina kana zvatakambopindura pepe nesuwo taitotiwa song ishuwa ihoro zvokuti haikwanisiki standard iroro kuti tiritese pasi hazvichagoneki asi ndinongoti mafans kune vanotitsigira munhu anotipa nzvimbo idzi tingati kwatinodziwana tinodziwana kuna Mwari saka paya patinenge tichitaura kuti tichase pasi bhara Mebo pepe tiri kutoti futi kuna Mwari vapererwa because masongs aya atinoimba haza hangu inini anenge achibva kunani kuna Mwari saka rambai muchingotitevera tarisai izvezvi zvisong inonzi Hamuna moyo vazhinji tiri kuona vachingotaura kuti bhari yariya tava above bhari iri ndo zvinoita Mwari saka tinongoti kumafans edu tarisirai zvinhu zvakawanda zvikuru kutopfuura zvatiri kuita izvozvizvi mafuture projects achauya tisingakanganwi kuti tinoda kukutendai nekutitsigira pamuri kungoramba muchidini muchiita vamwe munotoona mamwe weaknesses akawanda nemaproblems mamwe anenge achisanganikwa nawo nokuti tiri vanhu asi munongoramba muchitiita sei muchititsigira rambai muchititsigira tsigiro yenyu tiri kuiona kumaplatforms edu masocial media handles edu Facebook Obert Chari and the.Hakireni stars tiri kuswera ikoko tichitaura tese tichipana maupdates kunana Instagram kuYouTube channel izvezvi YouTube yakaremerwa zvironjitota iri kuremerwa nevideo rakaiswa premiere ikoko alright rakamirwa Hamuna moyo subscribe ngatibvita subscribe hande izvezvi ratoveko tatorikanda ndofunga makusena nayo kuti rigare riripo because tiri kuda kuti musi wa 20 November inenge iri Monday munhu wese angoona kuti nyaya yataizama kutaura pana Hamuna moyo taizama kuti tichitaura zvana aizilolo zvese tichiti chii ndofunga video richanyatso kukumwisa imvura because richakusvitsai chaipo then kumashows tiri kusvika kose tiri muimbi ini ndiri muimbi kugokwe muri kusvika kugokwe kwachief Chireya ndo kwatiri kutono perform munenge muno profita imi I receive alright tiri kutosvika ikoko hakuna nzvimbo yatisingasviki pangava pamuchato pangava panhamo tisu vanhu vanoentertaina pangava pamachurches kungava kumabhawa kwose ikoko kunoteererwa kwose kuri kungoteererwa song yedu tinosvika tichiita malive performances tichitamba tiri tose ikoko hande imberi album riripo channel yedu inonzi Obert Chari and the.Hakireni stars kana mazobvawo paHasha TV mhanyaiwo ikoko munoita sei tinokudai mafadzi nokuti ndimi makatidawo takadaro kusvika pataveri pano tinotenda tisati tavhara vanhu vanozofunza pamwe taana mukoma Obert vefeki zviri kuitika ka saka chakumbira mukoma Obert before we say bye vangotora akambichana chete manje yafestival season kene ndo yatinopa macharges akati kuri ezvoko positozviziva kuti mari dzese izvezvi mufestival dzakabudgeterwa for entertainment saka munozondipa here zvimadollar zvangu kana ndika aiwa vari kufari handiziva hangu kuti mungada kuti
ndimbe kapi kacho chaiko ndimushaibira kunyanya from our fans watching all over the world, our fellow Zimbabweans. Imi ndimuchawasemblira because imi munofanira kunge mune favorite song. Mukavaimbira Mebo panhasi vanenge vachida kunzwa more of mukoma Obert dzimbo dzavo, ngatiende nosubscribe paYouTube channel. I think it's popping on the screen. Mahandles avo epafacebook, vanenge vachida kuvabhukawo pamashows, the information is showing on the screen. Saka nhasi tangovakumbira tangoimbe kasnippet kaMebo, more of his songs. Let's follow his channel. Saka over to you mukoma Obert. Okay. Mavoko anga yandengoma done danda ndongokuda wakadaro funge obi kana yarira ndinotsana zvokudangura ndongokuda wakadaro funge obi iye zvino handina changu ndingorirova ndongokuda wakadaro funge obi kupfeka kwangu izvezvi kwava nemechi paipe kwakusina mechi zvakaendezvavakucheda. Saka it's now an obvious case mautongodiwa makadaro. Obert Chari ndovanga vari our artist of the week. For now, it's a bye bye.